for tuning into Zim News Beat TV. What is saying on a young way? What is saying on? Right. Nandriba kuti nyika ino ndechi de mondoro nai ushe unogadzirwa nei handizvo vadodedzwa namhondoro utenda utambarara madisabu handiria utorosvika tonzi aiwa itsaka iyi yakodzera iyi yakuitwa chikaranga chaene anogadzwa akuchipiwa 10 commandments mitemo ine 19 ochiziva pokutaura matongero ekuti anotonga zvimina anodiwa kunzi warara nemukadzi wemunhu otongwa kwashe waita kana wakanganisana kune vamwe warara nemhuka andika mombe mbudzi woenda kwashe waenda kwashe mambo vanotonga pavo pavanoperera ndizvona izvi ochinzi aiwa ini handigoni kukuchenesa wakuenda kubikiro kusvikiro ndizvona izvi waendeswako wonoudzwa zvinoitwa wako wonoripa andini wochigezeswa kunzi wasunungurwa andini neapwerewe asi zvaakuitika mwaka nemazuva akarema zuva ano chipamwe ndachachirungu kungoyaone pandiri inini ndozi ndiri mupurisa wamambo ukangonzwa kuti nyaya yako ndeyonza kuti nyaya yako ikasvika nomukuruko inobhenda isa mombe mbiri mapeponzi arasika muroti handizvo wagezwa here warara nemwana iropa rako rakabudisa muropa rako wochiya unzi ndikandirana zvinobuda ndosaka muchiona izvinoona mudzimu yafuratira yafunama kuti makutocheukwa kuti zvamakuita izvi chachii handizvo pakubanda chakaipa kwakusina kuti uyo akatsvukira akaita sei kana kuti aiwa uyo achembera ndomuroi handizvoba handini munhu anotongwa nemhosva yake nezvaakaita handini kana mukana unotambarira kumakereke akutodiwi munhu anoroyiwa mukana anouraya vamwe kana nekunokwanisa kuti azvinhandi zvidewo kuti handizvo chakaipa kudeura ropa remunhu asi kaisi tobatogadzira aya nemadhirivharenzi magobe ekutusenda zvinorevei kudzorera akuda kuita chakaipa kune mumwe zvikamurova idambudziko idambudziko iri muchagona kudayara nemasesi sodonera muna masesi mavhoisi ayaenda hamuchagona kudayira unoona pane zvinorwadza zvinosiririsa zvinenge zvichiitika mukati menzvimbo nemukugara nai munoona mhuri yakagara apa munobva kupini honde mutasa district zvinonzwika iwe Mutasa district uraaniko kumutasa kwenyu ini ndiri sabhuku ndakatumwa na Ishe Zindi ari pasi pamambo Mutasa. Imese muri muri kwa Mutasa kani pana Zindu unaona nawe vana inosiririsa inoshungurudza nai uyo ndinotanga usumudza uyo sumuka idoni unonzi ani Trenzi Nyamsaka. Trenzi Nyamsaka. Nyamsaka unofara here mbweni Ndara usekuru wadi. aiwa ndiri wadi uyo romashiro wako ndiani Uyu. yeah Singatese. Mwana wangu. mwana wako Eh. Yesu mpwere Wakati kusema. aiwa ndichakanaka ini kwadiko kumutasa kuri nani yekani akomana nemakorokoto ika Andizuti ndisi. ekutsakatika kwanhu musango
Asi makorokoto. Wototi nadzoi. Anoshoreka. Anodare? Anoshoreka. Kaitika. Okay, zvakaitika noti anoshoreka. Chirudzi chinotirasa ichi. Tine rasika nacho fani. Unoona ime akwera nayo datanga ndatsanangura pamusoro pavanhu 2 vakamira apa. Nawo yakamboita kana kuna amwene nemuroora. Uzi ndipe dhoro rangu. Ndipe dhoro rangu ndizvo nai. Ava vanhu vaviri adatu vambotanga vambosepata nyaya yavo. Panyaya yehembe dzavachakabva katsakatika kuti chii chakaitika kuti vanhu vachinge hembe dzakanaka chene dzakashoka kuti makasara nehembe dzisei. Nandichikumbirawo kusimuka mambo wangu. Simuka. Ndinyore zvandoda kubata ndakasununguka. Hazvina kuipa. Pamusoro nisegu. Kati mazuva atindotsvaka nhasi nhasi tindotsvaka uri basi. Saka inini namukoma machikati mukoma kaitewo. Kati upa chipinge. Uyu ndiani wako? Mukoma ndiye mukuru vatereni. Ndianosira iwo. Ayo ina suda nhorondo. Ndada kuti mutsapature panyaya dzehembe. Kuti hembe dzavanhu vakaenda dzisiri kungotendera chii chakaitika kuti hembe dzisare kumwana. Uyo mwana wako muzukuru kwako. Uyo. Usanongadzera uyu asi akatsakatisa vanhu. Uyo muzukuru kwako muso. Mwana wangu. Ava vatata ndiani wake? Ndana sekuru. Uri muzukuru kani? Hembe dzakazoiswa kwauri sei neuyo? Hembe dzakauya dzichikonzera ndechekuti vana sekuru vakashaikwa songa vanenge. Mama akati hembe dzobva dzana kuenda kwasekuru avakagara pakuwaka. Kuti dziendere kokoti achisa kuchipinga kuti vanhu vakaenda. Iyo hembe dzakasereseka kwauri? Inini? Mukoma kwenda akaita akaenda ari pamapapu vatumwa ndisisi. Pava libabhile kuti waende kuvhura. Saka wakamuka kuseni wachienda uko. Hembe vavadzisiya? Vawandisiyira hembe. Vachiti chii? Hembe imwe yanga iri kwatete, imwe yanga iri kupi. Mwana wangu ni festival. Alright, mira baba, unochikutaura ndisatenda kuti. Ipapo ndirakudaira kuna baba. Baba mukuru akati inini hembe yangu yakaita nyowani kujana kuti ndiri nayo kugoma zviti. Rafu ndipo yako imwe ndisiye iyi. Rafu ndo? Ndiwe wakashaikwa uchifuta wese. Saka ndipo wakapiwa hembe ndiravhu wasiya yawo. Muna ndauzadzisa abuba. Wazinza iwe? Right. Iwe? Ndizo kati? Ndizo. Uyu ndivyoona utora hembe kuna uyu? Ndapakati tulika vekulenge uyu. Ndinoita kushepa chipinge sozve. Vangoisa hembe vakutenga so vane chipinge. Ai vapata kuti mungati ndinini. Ai vata zvakakuitika. Right. Apa tito aswapedzana na time kana nguva naika? Ndimanganyanya ndatanga kutaurika nhasi. Ayati. Kapotaura kati iwe neni. Muroi ndiani? Muroi ndine ndakandisa Eh? Ndini kwendine kandisa vanhu vakashasadzia keri. Right. Akauraisa vanhu ndiani? Ndini. Right. Iwe vanhu wakatuma kunouraya ndivani nani? Vanhu handina kuti matenda emouraya. Vanhu kweri nzonzi? Matise. Inini handisuda kuita zvinotenderera. Vanhu wakatuma kunouraya ndiani nani? Ndikoshata nhondo ese. Rutendo ndiani? Rutendo ke uyu. Simuka. Iwe. Uya mchitokise ndiani? Ari mjeni. Abona zari mjeni. Inini zvakaitika pamusoro njini. Aiga, nditaka chakupa mukana. Waramba ndajera wamuzive. Uri mujeri. Kwindi gora. Uya akamuzive kuti. Ndikadada mudza kuti uya akabatwa nenyaya yekuti azobatwa achiuraya mhuka zvisiri pamutemo vagara nemapanga musango vati wamuzive. Wechitatu. Anyana newe. Tatutano. Wati wamuziva ndizvo? Kumuziva ndomuziva kubata mhuka uyu. Nandoni pamupano wemunotaura kuti pane uri mujeri womushambedu. Alright, it's okay. Tinewe. Wakatuma vanga ndikunouraya munhu. Ndakatuma vari vatatu asana ndemouraya munhu. Iyo wacho wani. Mkwere. Number 2 ndiwani Samugai. Alright. Inyaya rikatisiye. Wozokuramba nyaya yako. Inini hana utumwa ndakatoenda nasekuru Munyarara.
Ndikati isiye. Kana nezolo mira munyara. Hey. Munyara. Ayo mnuzi wakazvinhu zvinorwadza izvo. Munyara. Unoona uyo akatara zvese nezuro. Takatora mapatsi tikanocherera pamusoro pechikoro kunze kwemusha weyadhi yechikoro. Andizvo? Hazvina nambobva Ayo munyara. Naye andizvo? Mapatsi mangacherera? Pasaidi be? No makacherera chi? Mapatsi akanana. Ondo wakomana awara ndokaenda mapatsi acho. Andizvo? Mwaka wacho eachaza ari kujeri. Ndokaenda mapatsi akapawo. Vana sekuru simbo. Mira. Pachikoro pachiva makacherera. Ayo ndiribo kumira kuti singaziva. Mzuru. Pamunda wani? Sekuru achirumisa nawe chimbonyara uita nezvo. Pamunda pako. Kumira kuti singaziva kuti Pari chikoro nechani? Vana wako wacho vari kuti? Vari mabasa. Asi uyo anozviziva here kuti wakacherera kunze kwemunda kuchikoro kwemusikana? Azvirandi. Right. Ava vanhu vakaenda kunouraya vanhu ava. Vakakuchaja chii? Wakavapa mari? kana nemari chaiyo. Wakavapa mari? $100 ivi nezuro anapera futi kuti ndakavapa $100. Ndakavapa chi? $100. Vari vangani? Vari vatatu. Mapatsi avo nawo anga kaita sei? Kabhotoro wakacheka nyama vasa mukabhotoro neropa. Pamakacherera pamakasa mapatsi evanhu atatu aya muchiupa zere kuti zosotora mwana tonofukura kwazona mvura. Ko pakasara mitumbi imwe vakaisiya papi varuma? Vakasiya mutumbi wamupazire?
ndobvunza uyo kuti ukupenga here zvakutaudza pana ale na crazy ona crazy vabvunza kuti ukupenga here zvakutiudza pana mai sekuru vari kubvunza muri kurwara nepfungwa here kana kuti kwete hongu kwete zvakutaura pana chokwadi chako goti inini kuti ndizveipana pasekuruka ai mina muzukuru ukutaura chokwadi chako ndizvo zvaunoziva zvakaitika utaona kuti tichazotibvunza utaura iwewe utaura zvako zvaunoziva handizvo uri kumanikidzwa here uri kuchidzirwa here chii chiri kuitika mkwete hausiidzirwa pa aya anaya yakaisa kuti mapfupa yanaya yabvunze abvunza kuti makaisa mitombi bvunze ndinozama emuri mwakanditumana sekusimba kuti anzonotozobika chimuzemuzuzi masadaiti mwamhamba tiitobika mhamba nasekusimba pakatsakati mazwa musemande musesomande tsamwe mwakatumaona here mande tobika mhamba yasekuru chipiri chibika mhamba yako chitatu bva mayo yako kwarudo bva maenda kofonera nezvinati chipira nasekusimba tiri 5 nasimba mazwa oyo ndiani ndiye akati atondera bongo muzukuru wakaenda kumusangwe here makazoenda papera mazuva mangani 3 days chichina ndipo takaziva zuva chi6 rai 6 ko apa yakaenda unouraya vanhu wakaenda here andinaini inini ngoenda kuuraya munhu ane kuti ndaitomwa mhamba kombako iwe wakatuma kuenda kuuraya vanhu vangari vangani ani nani inini apa ndakatuma kumishonga yacho yangu le iyo uyu1 nasikweya mugayi nauyo nagura aiwa isusu hatobvunza vanhu vakatuma kunochera mishonga nika wakazotuma kuti vateere vana vakapa $100 angari vanangani nemari yachakamata avana 3 upi nokuti samugayi sikweya nagora gora ndiari kujeri ko square ndiakafa square ndiakafa sagora andiari kujeri square akafa rutendo ndeu vari vangani chimbotaura tone ndikuda kuti mundibvunzire muzukuru wangu ndakamutaura kuti muzukuru uri kunzi wakauraya vana vangu namukoma mwana wangu namukoma wakaita 1 kubva akaita ipapa wakaita mwezi kuti akasikasvika pambaki kana wakazokukana nhasi wakasvika zuva pagore kusvika nanhasi wakasvika zuva rimwe wakasvika pajiwe wati kurega kusvika papabogei wakazarega kuuya pambagei ndakateerera mkwete musiro ipapo ndakamufamba ndani nemunin'ina wangu nasisi wangu tirikufambira nyaya ishi saka baba wake uyu tinomuita mwaramu ngekuti baba wakabereka mai wake uyu nababa wangu mudumbu kwenu baba wacho aibva asvika iye gara gara aibva asvika arubva kustation kwai ndibva waperekedza mwana wekuenda kotengesa mabhanana kwamutana baba wacho akamuti iwe saka izvononyeperwa ubhinya iwe ndi baba wacho aini wakamutaurira kuti iwewe unongedza mwana wake saka uizi uri bhinya ndi baba wako wanga usimweri musiyatini watii urimo baba wako akaunongedza kuti iwe saka uizi uri bhinya wakashata unongedza iwe ainongedzana baba wacho undi asi ndiri kuti ndiri kunyepera yaiwa kwere tatenda rutendo unera unopokana here haipo vanopokana nekuti inini ndakatoita kutotoa ndiwa kutonditi angaita kutsvaga munhu kana pesa munoyo wakaenda nani ndakatoda naye sekurusimba nasikwe natiponi utiwaidzakane nokusiriku ndiwanzvengesa nab hanzi uchivanzengesa uchivaudza kuti hande wakaedza namamanga ndakaenda tiri 5 kuti iye iyu nabhozoro yekushaika neni nabruce nani kutuma bruce mazocha nakuenda natiponi tiri 5 nab tiri 5 muri 5 ari kujera haana kupinda bozo ari kujeri kajutira wakaenda nauyu nasquare
Handizve. Waidwa kamusikana. Vakaenda varangana. Ani nani? Nago ari kujeru. Square haana kuita zvekufa akaurawa. Akazourawa. Asi akaurawa nei? Nemabhinya babisana maziso mino muromo. Asi kuti square uyu ndisekuru. Kwakabva mbuya wedu. Asi ndaangaurore kuti azocheka maziso chii? Square aifamba manje ndiye aizonzi ngatiendei kumaprofita nekupi nekuti ndimi sekuru. Ndimi mai wemwana akaenda. Akadaidzwa nani? Vanasekuru mama musingafambi naye. Ndisu tatidedza. Titi ndimi mai wedu. Sekuru Square ndikati unobata zviro zvamai wedu isusu. Ndio waidini? Ndio sekuru wedu watinotaurira. Saka Square akazouraiwa sei? Ndofunga pamwe wakazofunga kuti mukufamba naye kwaizoitwa aizobatisa vanhu. Aizobatisa saka ava vanhu vane ngati murai futi Square. Exactly. Muchoka maziso murai kuti angazobudisa chii? Nayo, 100 wakapa wangwa iwana kupiwa. 100 wakapa wangwa kupiwa. Wangwa inayo. Yanga kamera se 100. Yanga parana here, yanga ita se, yanga batana here, yanga ita se. Uchiri kuitondera. Yanga sinobatana. Yanga sinobatana. Yanga sinobatana. Taura tini. Murume uyu muzukuru wangu akusikutanga. Vakauraya mwana yekwanya kununwa. Nakuura vantu. Vanhu vese iko kunharaunda kwedu mumamamo zindo anotozoti bhinya usambomera mhosva ndisingaziva kume mazo usambomera mhosva ndakarohwa kuchipinge. usandaro Mamukombo anga aripo. Vakatorowana nawo makombo vakaura hama yedu ngerushirama. Vakarohwa kuti ndikazomununura. usandaro kume mhosva Vakaja kunaka mwakama ipakaja ayo mwakama Machikira umwe wako haana kubatana naye. Ng'ombe nemwana. Rutendo. Vanhu vese vekwahonde vese vari kungokuti uri bhinya. Se vari Kuna munzvimbo iyi munyanzi kutsikirwa dzakawanda. Ndopanati Rutendo. Mubvunzo wangu uri kuti se uri kunzi wewe uri bhinya kwete nevanhu ava asi kunzvimbo yenyu chete. Vari kunyepa. Mira, vari kunyepa kuti unonzi uri bhinya ko. Hauna kurohwa here nenyaya yekunzi uri bhinya. Paripo pangava mazuva apera uri masaidhi harare nenyanga yangu yazimbabwe kufanira kuti nyati vanhu vakaenda kupi. Masaidhi abva yaumba kwangu. Vakaenda kwamukoma ebvaza pakunzoti zvafamba sei. Vadaro masaidhi auya senhasi. Vandavanana mai wake uyu. Varibva usheshi. Ngati mukoma. Dai mukoma masaidhi harare auya. Asvika kwasabhuku pakabviki uyu. Sabhuku edu. Ndowasvika masaidhi akabva harare. Saka ndinei mukoma zvekwitani. Pamagananga ese rise bhinya ese iripo mubhuku ramakabvepi ese munyika yazindi. Saka mukoma ndana zita remwana wanu zve parise magananga ndana iripo zita remwana mukoma. Mai vakabva abhuyikana ndiri hama yangu. Saka mukoma mizve mwana angu yamakuseni mangwani ndendeze masaidhi ari hauna abva atana kuti handiri ganangaba. Ashati kumutenda. Uzari mwana mukoma masaidhi asati aendaba. Uzari mwana aripo bhinya pamabhinya ese aripo. Uzari mwana mukoma. Ashati akumutaura. Fanodara baba shonine manje. Kuti sasabadzitire woyo. Mwana ngauye. Timuchenese uyu kumasaidhi. Abashaka tatari baba shona. Ndime yacho. Right. Ndati mumbondindira kavo akomana.
tiri mutoro wakadaro
Maswera zvakanaka here vazukuru, munofara here? Hanzi nhau yenyu chachimunya, haisi nhau yekutanga, hakusi kutanga kakugara muchikungurana sekuru semagarira makaitani. Ndizvo atiti? Makaenda unotora mukomana anonzi Rutendo, makanomutora makauya naye here? Adareva ndikirenzi kuti ife da Mandare ana Rutendo na Square bora twapinda kapapo asi ndiadareva zvanzi hakusi kuti ndikirenzi here akataura vanhu vaakatuma kuti akatuma ana Rutendo nevamwe vacho vaana Gora vaakatuma ikoko nana Square. Handiti ndiye akataura here muzukuru? Ndizvo handiti? Iwe ndizvo ndodareva? Ndizvo zvawakataura kamuzukuru? Iwe ndori kubvunza. Udareva ndani? Wakataura kuti chii futi? Aya udareva kuti ndani? Hanzi wakataura kuti uda Mandarani. Hanzi wakataura kuti wakatuma ani nani? Square na Rutendo na Gora. Gora ari kujeri izvozvo? Udavatuma chii? Hanzi chawakatuma ukawatuma chii? Ndakawatuma kuti ndingodawo ropa. Ropa rani nani? Ropa rani nani? Kama ndakawatuma ropa ndati ndingoda ropa basi. Ndikudini uye ndione kushandisawo. Wari kuda ropa basi? Ndinowataura nawo. Ropa iro wakazenda kunouraya nani? Iwe wakabva wazoda kuuraya hanzvadzi yangu nemwana hanzvadzi yangu. Ndowakaenda kuuraya? Pawakauraya wakati wakaisa kupi nyama dzavanavo? Pawadouraya swara takaisa kwakati takazodi zvino manje vanhu vasiya vatende kotsvaka ikapedza mazuva asati kundotsvaka ndonasa kutoashaya. Iwe akatokubatsirai kutsvaka vanhu vacho? Udetese nawo mazuva ese tienda kutsvaga nawo kuna makomo mese tinawo iwawana wese kana mbowaona kare. Asi vaiziva kuti ndivauraya? Asi vachiziva ndivauraya. Saidi kwamunogara kune matengi? Kwamunogara kune matengi here kudhuze nekwamunogara pane kune matengi? Kumusoro kwacho ukoko kumakomo kwacho kune matengi emvura ariko. Ndokumakomo kwakaenda vanhu vakaurayiwa? Ndokwavakaenda vakaurayiwa. Kunyangano. Iwe Rutendo? Rutendo. Kunyangano unokuziva? Uyu ndiani ari padhuze pako? Vari pasaidi pako ndiani wakwa? Ndimai. Iwe wakambopenga? Hanzi wakambopenga here pfungwa, kurwara nepfungwa? Anoda uchiziva, sekuru ari kubvunza uchiziva, uri kumboziva wakambopenga here? Pane pawakambopenga pauri kuziva? Taura zvinonzwika? Taura zvinonzwika. Hausitondera wakambopenga ne? Ko mai vako vakambopenga? Ko amai vako vakambopenga? Zvaunozivawo iwewe. Rutendo ndiwo uri kubvunza. Zvanzi wakambonzwawo kuti mai vako vakambopenga here? Hauzivi. Vari? Haipo papa handisiziva. Hauzizati wakamupenga ne? Okay. Imapo ere mukunzwa nyaya yekutaurwa? Tirikunzwa sekuru. Uyu Kirenzi arohwa kuchidziro nekuti ataure. Hana kutaura zvinhu zvakaitika. Unoona vanhu
tikadzika nyaya dzacho haasi vega vana idzi hama dzakauraya akatouraya vanhu vakawanda muarea mu. Hanzi takadzika nadzo, takada kudzika nadzo panobuda nyaya dzakawanda dzevanhu vakauraya muarea imomo havasi kutanga ivava ntuya. Kuna vanhu vakawanda vamwe vakadziki vakachekewa. Hanzi vakawanda vakaita zvekuchekwa mwoyo yechikadzi. Amumbafara? Hanzi animumanza mashoko aya. Saka apa chatongoda kuti Rutendo ataure vanhu vakauraya kuti ndakauraya nhingi nanhingi chete tobva tamusunungura. Handimanzisa zvutaura nasekuru, zvanzi sekuru vauda kuti Rutendo kumusunungura kwake ndekuti ataure vanhu vaviri vatatu kuti ndiani nani vakauraya. Tovada kumusunungura. Kuti vagone kumusunungura. Tamira iwe mkweli tiudze titi. Hanzi wasvika panguva yekusunungurwa, tamirira iwewe. Ndakomana zvino kuti ndiye kuna kuti sikwe yanga nawo. Sikwe yakata? Sikwe na tipone kutundiwa. Sikwe na tipone atundiwa ndo wakauraya. Ndio. Vangani? Vangani? Ifo. Kwete vakauraya. Kotala vamwe vake vanenge vakauraya. Vamwe vakaenda nouraya navo. Vakauraya nani? Wakauraya iwewe kuti vakusunungure sekuru vaviri vatatu ndiani nani mazita avo. Kuti ndakaita vairi avo. Wakaita nani? Vangani? Iwani. Wanacho ndo? Unoka wakai Christopher. Christopher. Christopher ndiani? Unomuziva Christopher? Ndiani? Handizwi ndiye Christopher Nyakunowa. Ndiye. Christopher Nyakunowa. Akaita sei? Akauraiwa. Patwa nenguva. Patwa nenguva. Akaurayirwa pai. Pakaurayirwa pai. Angakwanisa kutitsanangurira yega sedu. Chii chakaitika kuti Christopher afe naye? Iko pako. Akamuuraya sei? Zvachikoona nisiko pamaina akai. Aiye mpereka ona nyaya dzakudzisanganisa. Tikutaura vanhu vakauraya wakuti Christopher. Takuti akafa sei woti nandisipi mazuva acho. Saka tikombaombedza madhaka. Saka sekuru anokubatsira sei manje kana? Iwe vanhu vakatuma kunouraya vanhu ndiani nani? Hanzi wakatuma ani nani kunouraya vanhu? Ndinoti Sikweya na Agora. Sikweya apa ari kupi? Apa izvezvi Sikweya ari kupi? Asi Sikweya uzati akauraya vakatibaya uya Manchester. Pakufamba nhau mutsvaka nhau iyi amusingafambi naSikweya? Hanzi muchimbo kumashure muchitsvaga nhau iyi hamunambofamba naSikweya? ndiakari kuredu Sikweya. Ndakufamba naye. Saka akazouraya vanhu pabaya pamaso kuti iwo chenye zvisazosvikira pakuti urura. Uzauza ndenyaya yakawifira. Pane musadi wakunditora kuti ambeko. Ndakazoramba. Ndakazoramba. Ndakatenda unouraya futiko. Right. Uyu ambotaura naye akati isusu takaisa vanhu kumatende. Zvanzi ambotaura nhau yake achiti vakaisa vanhu kumatende. Munhu washona? Saka izvozvo ndakupai mushonga panapa muchaenda nawo. Adika? Muenda naye kumatende. Unotaura unonongedzera kuti patakasanda apa. Muzodzoka kuno. Tozopesa dara renyu. Naye. Iye ngati kwakaisa vanhu vake vakauraya handizvo? Handizvo ere? Chakupai mushonga muchaenda nawo. Iwo tara kwakaisa vanhu vake vakauraya ndiyakuziva nyaya dzake. Ndizvo Tendo. Handizvozvo. Ndati tinokuya titi. Motokwira motoenda munosvika munowaratidza ndizvo? Atinoyi tichienda tichinotaura. Motokwira munowaratidza ndizvo? Mawaratidza kuti apa then mozodzoka kuno kwandizvo? Mawaratidza kuti apa mozodzoka kuno kwandizvo? Ndinodzoka. Modzoka kunoka? Tinoda kuti vanhu mabhonzo acho vatore vaviga ndizvo? Ndizvoka? Kuzvinzwa here? Pane batiri kupesana here Tendeka? Ati chii Tendo? Ati muri kusimuka achinokuratidza ichi. Matengo nevanhu nandika? Akuratidzai then muona mabhonzo enyu moviga mozodzoka kupi? Ndizvo Tendo? Unyana unowaratidza ka? Munokwira? Pane pakunyeperwa here? Hapana kunyeperwa? Ichokwadi kai? Taura zvinzwika? Shumba, ini shumba? Shumba, ichokwadi kai? Pane pakunyeperwa uri kuti vanhu vakumatende? Hapana kunyeperwa vanhu makaisa kumatende?
Ndizozoka. Munoti ukunyora here? Tiri kunyora siko. Kuti vanhu vari kupi? Vari kumatengi. Saka mukasvika mutsvaka machindama muenda kupi? Unokuratidza kuti ndeapa ndika. Iwewe wakachera kabhodho kako ropa. Tikupada kuti ndeapa. Wazinza? Akuyazikana. Pakanaya mvura. Asi munhu akutamudza kabhodhoro ndiani? Uyu ndakutamudza kabhodhoro kakane ropa. Ndetuma pitsi tatu imomo. Pakadiwe atiponi. Saka kandebva anga ari kuere mwanangu pakuurama. Kandebva anga ari. Akaripo. Ari muzviva. Hatiponi yokanyakuwa. Tauri. Nipotauro seku. Pato ane munhu pabuzira. Nhasi ini ndati ndakarara kupedza angu. Ndaike ndikamutarisa kandebvuda anga agara pakakwira ndiri pasi. Ndikamutarisa anga rudai. Ndopedza ndarota. Kandebvu ndiano? Nyakunda murota nhasi. Vanogara padhuze nevakafa uyu siku yakaurawo. Wari padhuze nepadhuze. Ko iwo anakanya ndebvu ndakaura akasvika vachimubaya masi kuti asazotaura nyaya. Mapedza sekuru. Hatiponi. Saka mimi ndai munokwirana uyu padenga. Makuzoona munodzoka namandebvu iwo. Mamunobe mwarafani. Wamurota? Makanora shose kulakagara pakakwira. Ndikamutarisa kudai yaitsikitsira kudai. Hapana ndamutaura. Mamuro angani? Ruteni. Mamuro anga iyo square gora na mandebvu nayo. Mwada ari mufoka. Isifu. Kandebvu. Nakandebvu nani? Kandebvu. Naspea. Nagora. Naiye Ruteni. Mufo. Saka akanyecheka akauraya ndo. Iwo wakabata paya wamwe achena. Iwo pakabata kuti wakabata upata. Kozi iwo usokacheka. Imba kangobatsana kuuraya. Iwo wakabata paya. Ini ubata wasi. Kana kwara wakachiona. Kana kwara wachiona. Yaka tema ndio wakomanora. Atema ndio azikuvuya takazovu. Okuvira makazovira. Alright. Wakatema ituwa. Saka wana kuzotambudzika pakuwauraya. Vakabvira kuvatendera kacharo kakawanda. Waibva wadhakwa. Wana vatenga wadoro wakadhakwa. Vakaura wakadhakwa. Vakabvira kucheka kunga huku ndinofunga. Voti mhamba vanhu vacho vangabvira umwa. Saka iyo kazovuya pa ipo wavuya. Iyo pakazovupa kwacheka wakacheka. Yawo pai. Kuzo nanga uraya waka. Yo kazovuya pa wakavyawo pai. Kachibunhu kenzara. Mato kachigumu untomaka mukabhodhoro. Ndakangopa iye maindanga riri. Wabani? Wakabani. Wakabani? Wapa mai. Yatoka mukabhodhoro. Mamu kachigumu kaya mukoma kasonga kane zvakawanda. Amusasikane mukati. Ezve. Unobvaisa izvozvo izvo. Saka makasachigumu nzara nechi mukabhodhoro. Yeso. Ora chitaura zvakaitika chimbotudza zvakaitika kuti zvakatangira papi pamakakwidza ko. Vanhu makabatira papa pamakauraya. Kugomo kumusoro. Kugomo vanhu ine ndototara yamwe. Uya. Sandabatira papi. Okay, mutare kugomo. Kugomo. Kuti iwe vakavati ndarudi ndatukwira. Mazacho tari ndasuda kuiri kuiva kwazi ndatobira pangoyora ngani ngori 4. Ana wakauraya ngati 2. Ndavumwa nani? Uyo ndiruziva papaina iye Kandebvu akazobvayo. Banga rakana Kandebvu ngane dema ngane banga. Iye angane kabanga. Kandebvu ngane kabanga. Akajunga pai kuti munhu afe. Kandebvu akajunga pai kuti munhu afe. Ndakabanga kai. Ipo pamansuku wangona munhu afa.
Saka munhu pakaona afa iwewo uchimuona iwe wanga wakadhakwa uchimuona munhu kuti afa iwe wakafunge mupfungwa dzako ndakatokomana ina madaro wakamanenda madaro so okay right samutumbi yakakandwa pai pamukaitakura makaisa pai ava vazokwira ndo vakomana avayo utotani square ngandepo square nagora vakakwidzana vakavatakura sei kutoenda kunoarasa aipo pamanuza vakazotokwira vakaziva rechitiri masoja nakwira imakapirira pamakauraya chete pamadzokera saka pamakauraya makasiya vakarara makasiya vakaita sei andio ndotakuta komana nazvaubvunza kuti haiva kudzokera ninanauzosvika vapakuzenda kunorasa iwana kuenda saka vakazokwira kaona unorasa vanhu akusaiza voti vakazokwira here saka vanhu pavakaisiwa ndepapi votoda kuti tupe mushonga andika moenda navanhu munovaratidza kuti isusu vanhu takaurayira andizvo pamakaurayira asi kuti upaziva unobatondera murinzwa here pamakaurayira uchiri kuvatondera kuti apa panizvo then mutangira ipapo muzovaratidza kuti takavafushira apa takavakanda apa uzodzoka kunoko andizvo ipapo ndo panokusunungura pavakaponderwa ipapo izo vana kusunungura nyaya yako ibva yatopera aiwa vana nhasi kusunungura zvinhu zvinozonetsa zvinhu zvinozonetsa rinoda kugadzirwa ndemuridzi wainovaifaiva ndofana kuti kusunungura kuti kusava nengozi handiti kuti uregedze uri kuteerwa saka imi mauraya musi wakauraya pamakaenda kumba makarara sei havana kuya kuhope kwenyu amakadhaka atotauraya tumuka musango tauranisi vanhu vakaurawa i2 mapatsi evanhu 2 ese akatorwa here ese akapiwa munhu 1 here kana zvakafamba sei mapatsi evanhu 2 makafambisa seya mapatsi tunyama tunzara makacheka vese varitoera makacheka 1 vakatora 1 vakatora mapatsi ani vakatotora nayo vanasekuru vanhu vapi ivo vanasekuru vapi vanasekuru vapi vanasekuru sekuru avocho orapo ndakatorewa inini ipo papa ndibodi boni achikuura yangu ali kapo akufa kwao kazviona yako inini vipi aiwa kusvika vandazosvika zvendari takamira kwete kuti vabva vamira vandoiva ivo wasvika kamira kwanati vanhu vafa kuna vanati vakomana enda mavamadarova wanati vakomana enda madara kuzokutotsa kuzokuuraya vanhu iwe rutendo koimba pamama kutendera makutsvaga wakati kubuda vanhu chokwadi kuti imimbi vanhu vamukutsvaga vakauraiwa namandebvu nauyu enda kangozokuona vanhu vafa wadi kwauti aiwa ndatisei usina kuvaudza kuzovaudza avana mama wako avo kuti anodabva mukutsvaga vauraiwa namandebvu nauyu vaitozviziva ava mai vaizviziva kuti ndivanhu vandatakatuma ko vamwe vanhu ava vangasingazvizive madi kuvaudza kuti amai varimo munyaya idzi hanzi wakadii kutaura kuti amai varimo munyaya ruteni patakaenda payapaya musi wekutanga ndiwe chitu wakadii kana ndidaidzwa pakonembero disekuru pakauraya vanhu vari apa patakatendera pese payapaya tinombosvika pakauraya vanhu
Takapafika kuti hatinapa ko wakadini kuti daidziwo pakona sekuru nyaya iyi ndiri kuiziva. Waichachi abvunza sekuru kuti dai usina kutedziwa kuti sekuru vana nyaya ndi kuiziva ande pamutapo ona kuzvifunga munguva iyoyo vangoti ngatitsvageye akatenzoiwenyakuuranya kutumana kwamba mswasho yezvitendo nakandevu nasipeya ndonga ipambesha kuti ndo amasaso achikuendesai kusirivu zvikatipire mukuneta zvikazoenda futi neamata chakaitika ndechekuti saidi zviri kutaurwa iri ndokune vanhu pari zvinezvi kana ari kutaura chokwadi ndinoriziva hamuna kurienda hatina kurienda taiendeswa kusaidhi kusiko vanhu kwese pakatsvagwa vanhu vaitsvagiswa vanhu kusina vanhu asi nawe kumatengi kamainzwa akuitara kunoti vanhu vakaendeswa kumatengi zviripanzwa achitaura unoona uyu tafanira kuti timusungise but achamusungisa nokuti atava chokwadi andizorutenda saka chatapasara nyaya nekuti ukaenda nehama dzako unowaratidza pane vanhu ini ndindogona kukusunungura uda ndikusunungura uda kuti uende kupolisi udasunungurwa uchanowaratidza kapana vanhu ndinokwira ukunzwa yasabu ndiri kupanzwa aizvaita se hanzi tinoenda unoratidza pamakaurayira vanhu handika bari vape mushonga unonzi mubvumira sekuru mbari hanzibaiyozviramushonga hanzi vape mushonga vakosena vachienda then vaenda vaona vanhu vavo mufunda robert kunzwa vaunodana hani mazvinzwa zvokurani robert une chekubvunza here handina pari zvino sekuru regai tingoona kuti anonotaura chokwadi here mukomana kana akumberi kana pasina zeta rapiri kokaiko vanongomuisa ikokoko zvopedzera asi wainza nyaya yakachitaura ati tiri kumatengi ikoko matengi ndokwaari kuziva kuti kana pavakatsvaga vainzvingisa vanhu vachienda kusaidi kusiriko tinangoti munoratidza vanhu mabhonzo vavige hama dzava ndizvo haisizvo here rutendo tavatizosekuva ndinozwa hangu ipapapo pakuti apa tikaenda pakuziva nditendo pamabhonzo kovatetauzva kuti ndinenge pandakapiwa bhoto ndodawo pakangana topaita sei ai zvinozodzoka kuno yatanga taona mabhonzo kandimira kumbata nekuti maunzwa nauyu hamuna kunzwa nakandevu kandevu maudzwa kuno kuti toda moto yana kuno munozouya nakandevuuya kuno mapedza zvese izvi makuya kunouya pamwechete anosungana sabhukuta andi ngavape mushonga zikura kana kuti unogona kudai unogona kugara pano naye aikona kuti sabhuku uenda nemumwe unotora kandebvu yana panapa uyo otaura kandebvu achidza kandebvu kuti paipai tida kusumuka pamakaisa munhu paende bapi achitaurira regereke pozindwa kuziva nyaya dzavo musati paenda kumbomusiya bomusiya iyo unopaziva wega kana uchipaziva wega hakwede kuti upaziva roteni vanhu utanga tora kandebvu vanhu utanga maenda unowaratidza vana kutora mutanga maenda kutora kandebvu auye kuno kuhereka kuti mutanga maenda kunoratidza vana avo pavo isikireti yenyu mega izvo hasi kusvika kumba izvo ndichanoita nyaya dzenyu mega kandebvu asingazive muenda unowaratidza pamakaisa vanhu then pamaratidza pakaisa vanhu indini choziva kuti kandebvu chamutora sei zvobuda ndo zvinoita zvandii saka ukaenda unoenda netsvimbo iyoyo andika uenda unowaratidza pamakaisa vanhu then ukangoona mimi musati mabata kana anything kana nga mabhodza kana chii musati mabata mudzoka kupi ndizotendoka mudzoka kuno tangoona panzvimbo ipopapo vamwana panzvimbo kuti aya mabhodza shuwa de aya musoro kati gumbu kandakafushura mafukura kuvhara mudzoka kupi
aiwa munoona kukuwa ndichaenda ku andakuziva guva rinombopakigwa munhu inandisikuke iyo ndakuziva izvi zvatiri kutaura zvatuzvizvokutoti kutaura nyaya dzenza makaita wangonisi aiwa ndiri kutaura kuti zvakambofanirwa kuti guva harizoperi zvokupererera tisunungukayo munopiwa kushonga kare aiwa tinotenda tata amaronga zvipi mutanga maenda hanzi zvamarongaane tsvimbo dzedzokera maenda nadzo ndozvida kuno tsvimbo yangu hanzi kana muchienda tsvimbo idzo dzimodzitakura mozodzoka nadzo makudzoka zvozokusunungurani hanzi sekuri kuti tinongoenda tiri dare rimwe chete here kana kuti tinotora vamwe vemunharaunda munotora 2 kana 3 makomitimenti nekuti tichibva kunoku ndinofanira kuenda kwaisha unovataurira kuti taapadanho rakati tozopinda hedu kuti tifambewo zvakanaka icharupai machinda zvakanaka se ani mune tsvimbo inimi iri ichizvipiwa imushombe Sabu, uya hapa wachipiwa hapa. Wanzo tunashuka kwa tata upiwe. Chokumfana tsokana kuno. Agara nawo iwo. Wanzi mushonga uyo mapiro. Muchanonge muchifamba nawo musango. Saka munofana kudzoka nawo. Wewe ni mari yacho ere. Machengetera kuchanoita zvanzi mushonga watatipiwa mapindofana munodzoka nawo pano. Kana zvisiri zvakavhara For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.